Yes, maswera semhuri yeZimbabwe. Nhasi ndine nyaya tingati yakitina gonzo. Tikuziva mazuva ano pane mapolice chase ari kuitika between makombi neZRP police. Saka zvaitika nhasi tiri munzvimbo yemarondera. Munongonzwa ini. Kombi yatanga kutandaniswa iri mutown muCBD, right? Zvadaro ndobva yakwanisa kubuda muya obva yanokrosa rail crossing, right? Yakrosa pepe officer vanga vachiteerawo nemota yavo vari kubheki. Havana kukwanisa kuzotarisa kuti kune train iri kuuya here. Vangobva vangosopinda. Apa unfortunately enough train inge tori just closer. Havana kutarisa zvavo semutemo unongoti kuti every rail crossing you have to observe all my sides ese. No matter kuti train yaridza ngere kana kuti haina. Saka zvaitika manje pepe mota yaofficer inge ichiteera yakuda kunobuda ndobva yarohwa. Ndikuzviona pepe. Right. Fortunately enough officer havana kufa zvavo, but vasafa ma-injuries ekuti for now vatori muchipatara. Saka I would love you to watch these pictures behind my back, muona how exactly it happened. But zvinonzwisa tsitsi tinge titarisira kuti no kumhanyisana mota of course vakomana vemakombi vari kuita zvisiri pamutemo, but takazomhanyisa makombi tichiteera like mavehicles akadaro anenge aita musikanzwa togona kurasikirwa kuti neupenyu pakuti zvinokonzeresa tsaona zvese kune vakomana vemakombi nemapolice officers edu. Saka I would encourage not kuti tisamhanyisane kuti vamwe vasiri ma third parties anozokwanisa kubatanidzirwa. Thank you.